Madoka Chirema Buja tauya anonhaudza nyasi zuva rochimakumi mairi noribodzi mwedzi uno wachikumi. Zeki chindoripo panyaya inopisa. Ipapa kwaburika mamwe masoko anotsamba dzokuratidza kuti wakabhadhara mari inoita mamiliyoni mapfumbamwe ane zviuru mazana mapfumbamwe nomakumi mashanu anoshanu omari yekuamerica. 9,955,000 US dollars pachirungu kuti wapuwe matoireti okuseenzesa kunzvimbo dzokuvhotera. Asi chakatonetsa mari matoireti ya aifanira kuti abve kukambani ibodzi yoyo Rainform CC yokusouth Africa. Pokare mari yacho yakaisiwa mazuva 14 papera masondo mairi sarudzo dzapfuura ndipo wakazobhadhawa, asi matoireti acho anga aribe kuuya, panga paribe kana chibodzi chauya ipapo. Izvi zvaakusanganisira ana Jojo Guwamatanga nokuti hei imi pakanyangara apa kwai matoireti zviuru zviri zvakatozosvika mwedzi wakubvumbi wegore rino muna April 2024 pachirungu. Imi pakanyangara apa iwo Zeki waburika wari kureketa iwo kuti kwai isusu tiri kuziva ba zvamuri kureketazvo zviri kureketiwa padande mutande zviripo ba pachokwadi, zviribe chokwadi chazvinacho nokutoti kuribe zvinhu zvakadaro zvakaitika. Vanhu vari kureketiwawo tinovaziva ba nokudidi. Asi tsamba nditsitsa aribe kana nyadzi anoita kufumura zvese. Iwo Rainform wagobvunziwa nowabiyawo South Africa ko wakabvuma kuti wikinero wanomuziva mubiyawo kam ndiye munhu wagoseenzesa. Wobva watoona kutoti chakaita kunyangariwa. Rekai tirambe takaringa kuti ichaperera papi iyoyi. Amnesty International wari kuramba wachirwadziwa fani nonyaya yevanhu vakabatiwa kumba kwaJameson Timber zuva rochi13 mwedzi uno. Ipapa kunokutoti kunowapwerewa cheche chaiwo wachiri kumusana waripo wakasungiwa naana amai wavo wari kundotonorwiwa nacho chandochi apa watongiwa achiti hawo mutsepwede yekuita mbava chiita zvaunoita zvokuramba kuwapawo bhero. Mabuja pakanyangaritsa apa pakanyangaritsa. Rekai tione ipapa kuti zvinopera sei. Kwai mutongi agonze achazopa bhero mutongo waro zuva rochimakumi mairi noshanu musi wechipiri chaiwo ndo watamirira izvezvi. Asi kuwadza kwazvinoita kune vanhu vachatiza chete zuva rimwe richachinja zvinhu. Wamunangarwa wanga waripo kuvhura magirosa okumadokero nyasi. Pokare nodzimba 43 dzavanga vachipalura ipapo. Wamunangarwa wanoda chaizvo kucheka maribhoni. Aiwa unovakunda ba ipapo. Wakandongwa kwaita kuda kuchekiwa ribhoni wapo, ukandongwa paida kuchekiwa ribhoni ukandoti wamuna usati wapedza kuti munangarwa wanenge watopo ipapo. Idi zvakaita kunyangariwa. Rekai tirambe hedu takaringa kuti zvine chazvinobatsira chere kana kuti paribe. Mapurisa ozeta rapiya agoreketayo kutoti ari kutsvaka mumwe mubvana anonzi Rwarashe hama dziripi ano makore 14 ari kunzi akatiza paumba paaigarapo kuWaterfalls zuva rochina mumwedzi uno. Kwai akasiya kuita kumwaya sekuru wache waaigara nawo wamwaya mvura iri kupisa kuti zvanga zvaita sei paribe agoziva ipapo waribe kureketawo. Charamba takaringa hedu kuti zvinenge zvipera sei. Ko nyaya yeng'ombe dziya dzomachawa yaenderera mberi kamu kureketa kuno kwai mapurisa atoti taakuda kumbotsvakiridza kuti zvii zvakanyatsa kuitika pokare kuti zvii zviri kuitika. Vanhu vawa idio hwendo huno rekai tirambe takaringa. Wakufunga manje kuda kupfika zvinhu zvinoita kuti wamwe vanhu wakonewo kuboya nguva yekufara. Rekai tirambe takaringa kuti zvinopera sei. Vanhu vadoka vari kundobvunzana kuti ko iye Daniel Chapo ari kuda kupinda somutungamiriri wenyika kuMozambique musato dziri kuuya kupera kwegore angauya kotsvakei kuna Munangarwa. Zviribe kureketika zvinhu zvaangaurira. Rekai tigoramba takaringa peno kuti kuingidziwe nyaya dzekuti vanhu vagoende kovhota kuMozambique. Ticharamba hedu takaringa kuti zvinenge zviri kudandochere kana kuti panenge paribe.
Mapurisa ipapa gonzi akuenda kutera warimi wakapiwa zvokurima donje pasi po-presidential scheme iya. Heya, kwaipfumvudza donje yakusungisa manje ukabatiwa uchitengesa donje kuvanhu vasirivo, hurumende wanofanira kutengesera. Obva waona kuti mahwani chaiwo. Kuda lero paramende David Munangarwa agoreketa kutoti nyika yeZimbabwe yakukwereta mari inoita mabhiriyoni 18 billion, asi achiri kunyatsotsvaka kuti yese chaiyo inyatsori mari. Zvino zvaita kuhwadzisa chaiko, otoona kutoti pakanyangara. Dai iyo ana Nyampino achiri kuita zvavari kuita zvizvi, taikona kuibhadhara chop topedza toziva kuti makore kana 5 chaiwo tichiribe kana chikwereti chibodzi, nekutoti zvicherwa zvese tinazvo muno, goridhe, mangoda, lithium iyoyi zvese zvizere. Ko iro dombo dzvipa, mabuja, rekai tirambe takaringa peno zvinhu zvichachinja nokuchimbidza tigoita izvozvo. Wakomana webhora wagba pakurema kwavo panyaya dzokutamba bhora pasi rese. Taapa mazana nomakumi mairi anopfumbamwe 129 position pachirungu. Apawo muAfrica kwaita pa 30 wakomana tikuita kutserendenda kuita kuita kunge vanhu vagarira nhanzva. Idi zvakaita kunyangariwa chaiko, rekai tirambe takaringa. Haidi dai Kitsiko Vhendira ari munhu anga atozvisiya kutoti izvi ndazvitadza, ndaikona hangu kubhakucha, asi hwendo huno izvi zvekuti ndiitiwe gurukota zvaramba. Rekai tirambe takazviringa ipapo. Tapuwa Kapini agoita kuti vanhu vade kumubatira Kapini chaiko, kwakumunangidzira kuti iwe goreka zvauri kureketa zvisingaite. Agoreketa kuti kwai Walter Magaya ngaaite ndiye ari kuda kuti aite ndiye mutungamiri weZIFA akuti idi ona yawe imi pakanyangaritsa apa. Rekai tirambe takaringa kuona kuti zvinombopera sei. Ipapo wakavaka nhandare kayo Walter Magaya, kuvaka nhandare isingakwane panhandare dzinodiwa neFIFA. Kunototi kudini ipapo. Rekai tirambe takaparinga hedu. Zuva ramangwana Bikita Minerals inenge ichiringana usuno chikeni ini Herentauzu yabenza ZANU-PF inenge iripo ichihwapurirana nongeze Platinum. Pokare zuva ramangwana Hareneo Movers inenge iripo ipapo. Wafanawo Maswiti wari kutamba neHotel One. Rekai tione kuti zvinombopera zvakaita sei. FC Platinum iri kureketa ipapa kuti yagadzirira kutamba nosimba bhora. Rekai tione kuti mbana anenge anosimba ipapo. Kuwo ZPC Kariba kwai ipapo yarifunga kujanana nomagetsi nokugwinana nana mambo wokubulawayo Chiefs. Tinenge takaringa kuti zvichapera sei kushavira tsvimbo nodohwendo kupi. Tikaringa dziri kuitika pasi rese kutandira muSouth Africa, imomo mumasungiwa mumwe komishina weIC anonzi Nomsa Masuku ari kunzi paagosenza kubhangiro Standard Bank akaita kugwarasha mari, kutekaidza mari ziri pamutemo inoita miliyoni nemazana mairi 1.2 million rands pachirungu. Rekai tizvione mushe ipapa kuti zvichapera zvakaita sei. Tinenge takaringa. KuNamibia dare guru ikweyo ragoreketa kuti mutemo iya inorambidza vanhu kuita chingochani iripo baba mutemo. Rekai tione kuti zvichapera zvakaita sei, asi wari kufara wanoita zvechingochanizvo. Kukinya vanhu vari kuramba zvokunzi nyararai garai pasi. Vari kuzvidaba izvozvo. Kureketa kuno kwai kwapfa mubodzi, tikutenda yawe kutoti kubvapo watandapo mubodzi basi hanzi apfa. Izvozvo zvisvinhu zvakanaka. Dai kuri kwedu uno tikutoerenga kamukatakata chaiwo wemutumbi wevanhu wanenge wapfuriwa wachipfa. Nokutoti pakamboitika paya 2018 makaona kamu kuti kwakandogwarashiwa watanhatu kanguva kadukuduku so zvanga zvatonyangariwa. Wakomana pakanyangara chaiko.
uku kwaiva kuroho hondo dzomuAfrica wanoita 30 wari kunyika yeBotswana wari kuita katombo kanyai nevakuru vehondo vekuAmerica kuti vafundzisane kuti vanoita sei kutekaidza zvinhu zvisvinu. Hino kuti vakuru vanomangara kuna Putin wachazoita kudini? Iye Putin naKim kwaiwasiya vanhu vese waribeka naro muromo kumbundirana kudidi usavhira hwavo zvavanga vari kundoitazvo. Idina yawe rekai tirambe takaparinga ipapo kuti zvinombopera zvakaita sei, asi ticharamba tichikunyepa iyi mabuja. Rekai tigumire pano kwaNyasi. Ndini wenyu Mhanduwewo Nhau.